aiwa government yedu yachizothreatenwa nevanhu manje vaya vakataura mashoko ekuisvora vachiti aiwa our own government iyo it is unpatriotic, havana kana love yenyika yedu. Noda kukuti kana vachirega zvinhu zvakaita zvichiitika zvavari kuona kuti aiwa economy kana kuti maminerals kana maresources edu atinawo munyika, they are just leaving them to be exploited nevakomana vanobva kunze just for temporary benefits. Sana pinda mashoko anobuda nyogwa pana abudobva subscribe or like kuti on the bed kuti mina pakachange anyora achiti anotanga posta mapictures amuri kuona ayo amuri nyasa kuona aiwa pane massive activities ari kuitika. Anoyanyora vachiti the destruction of Zimbabwe's riverbeds and the mountains is a clear indication of unpatriotic and selfish behavior. It is time for the government to prioritize the environment and the well-being of its citizens over short-term gains by adopting a more responsible. Anobva gumira ipapo anoposta mapictures amuri kuona ayo amuri kuona kuti aiwa pane macaterpillars amuri kuona ayo amuri kuona kuti aiwa ari kurova mining pamariver banks, amuri kuona kuti anonyatsa kudeteriorata our own resources. Anoposta rimwe picture ramuri kuona ramuri kutoona kuti aiwa paitova neriver apo but tichatooneki noda kuti vakomana kuya vakamanya vakarova many good planning vachitsvaka maresources avari kuya vachiti aiwa this is unpatriotic, this is not the love of our country. Dai tanyatsa kuda nyika yedu taiconserve these resources kuti zvigaine kana zvibenefite kune munhu wese. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro mashoko ake pina comment section yedu. Subscribe or like, turn on the bell icon.